Muri Zimbabwe pazoshata manje ndotoona kuti mutauriri waID Mnangagwa vachiti Charamba vanotaura mashoko ekutretena vanosonochamisa vachiti aiwa nosonochamisa achangoita an illness obva atotanga kutorwara obva aita sudden death. Muri Zimbabwe mashoko aya anyasi kubata anyasi kubohwa nemasupporters ake. Saka pinda mumashoko aya zvizere ndopanokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti pane panyoko pana pamuzimu aye vanyora vachiti nosonochamisa death threat under times subtly worded against him by his MMC's Emerson Mnangagwa's spokesperson yesterday. It has emerged. Writing on his microblogging portal, Charamba 5 times repeated undertones that suggest Chamisa will soon suffer a sudden health crisis, just before twice mentioning a death as the end of it all. Ndo mashoko ari kubuda panapa muzimu aye akanyorwa chinzi aiwa Chamisa Arikufa ma death threats panapa nacho Charamba. Muri Zimbabwe dati mumbotudza kuti munoti kudi nemasupporters ake kana aripo chimboya mumbotudza munoti kudi pamusoro pemashoko kana mathreats akandigwa neEaston Chamisa. Pine mcomment section medu musaka no subscribe kulike pachino nokutina on the bell icon kuti rambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.